Baba Johwani zvaakasvika pane vanji, ngirozi zhinji dzakasara dzichiburuka. Kwakaburuka ngirozi dzakawandisa, dzakatanga kutsanangura. Saka mbiri yakanga iripo ndeyababa Johane, sengirozi yaiteverwa. Saka mukubuda kwake baba Johane, vakasara vakazotsvaga ukuru, nekuti sezvo baba Johane vaiteverwa, vaiona kunge baba Johane ndiye mutungamiriri wechechi, ndiye ari pamberi pevanhu. Saka mukubuda kwake, Mozisi akashedzera mazuva anonzi emakiriyo. Mazuva iwayo anga ari mazuva ekurapanura mashoko ose akataurwa nababa Johane, achimadzokorora. Mazuva iwayo vari pamakiriyo ipapo ndobva vakatanga kugadzana zvigaro, vachiti Emanuero, sezvo uri mwana waMwari, ndiwe wave pamberi pesangano. Mozisi akati, ndini ndotevera, kuchizotevera Elijah. Saka mukugadzana kwavo zvigaro ikoko, vari pamazuva emakiriyo, zvakasakisa kuti kudenga kupenyere tiki. Tiki ndobva ati, kune mazuva andiri kupiwa naBaba, ari mazuva 3 atinofanira kuenda kunonamata. Takanamata mazuva 3, zvatinonamatira zvakasapindurwa, tinowedzera mamwe 3. Yanga iri misi 3 iri kushevedza. Zvakasaburuka, tinowedzera futi mamwe 3. Asi pamazuva mapfumbamwe, zvatinenge tichinamatira zvichabarwa chete, nekuti mimba inobarwa nemwedzi mipfumbamwe. Nditiki aiprofita misi 3 ari Gabriel pana Tiki, achiprofita sekudaro. Naye Mozisi akabva aimba achiti, ngasimbiswe mwana komana yetose tose tigosimbiswa. Emini Mozisi panamikira akafembera kuti zveshuwa kune nyaya iripo yekusimbiswa. Ndosaka akaimba vhesi achiti, ngasimbiswe mwana komana tose tose tigosimbiswa. Ndokuchienda zvino, mazuva aya akwana. Gabriel akasarudza varume 6. Ndichataura mazita avo nengirozi dzaitsanangura pavari. Mudyiwa aitsananguriswa naEmanuero. Mikiri aitsananguriswa naMozisi. Mutandwa aitsananguriswa naElijah. Pemhiwa aitsananguriswa naAbrahama. Maoko mawe aitsananguriswa naAroni. Mukwimba aitsananguriswa naEriya. Vari 6 vakasarudzwa naGabriel. Tiki akaita wechinomwe. Varume ava ndokuenda kwavakaita kumisi 3 kwane vanji, ndokunonamata. Mukuenda kwavakaita, sezvo ari Gabriel pane nyaya yaaida kuti igoburuka ipapo. Varume ava vakadzimirwa nenyenyedzi dzavo. Gabriel chete ndiye ega aiprofita. Ana Manuero, Elijah naMozisi nevamwe vanga varipo vanga vaakusaprofita. Gabriel chete pana Tiki ndiye ega aiprofita. Nyenyedzi dzavo dzanga dzapfumbatwa nekupenya kwaGabriel. Saka varume ava mukunamata kwavaiita mazuva aya, aitsananguriswa chete nengoni nditiki, ari iye Gabriel. Zviratidzo zvese nemanamatiro zvaitaurwa naGabriel. Saka zvino varume ava, nekuti vakanga vazvigadza kare umambo hwavo, vakatanga kushora Tiki, vachiti, ko, uri kuzviona here zviri kutaurwa nemutorwa uyu? Uri kuzvipiwawo here? Handisi kuzvipiwa ini. Saka vakatanga kunyunyuta nenyaya yekuti vese ava ngirozi dzavo
dzanga dzisataure pavari. Semutungamiri wengirozi Gabriel anga apfumbata ngirozi dzose, achimirira kuti mukunamata kwavachaita mazuva iwayo changa chichidiwa naMwari chigozadzikiswa. Regai ndidzokere zvishoma kumashure vasati vaenda pamisi. Gabriel akavapa shoko rekuti handei tinochingurana nemukuwasha wedenga. Mukuwasha wedenga ndi Abrahama. Saka vaenda kumisi mitatu vanamata. Pane chiratidzo chakazoburuka, vese vakachiona. Chiratidzo ichocho ndechenyenyedzi yakadonha semoto. Abrahama akabva atuma Emmanuel kuti enda kunonamata nechiratidzo chenyenyedzi, unzwe kuti kudenga kunoti kudii. Emmanuel akaramba kutumwa naAbrahama achizvikudza kuti ndiri mwana waMwari. Zvakatanga rini kutumwa newe Abrahama? Abrahama akati, Mozisi, chienda unonamata nechiratidzo. Mozisi akaramba akati, ndakamurwa gungwa, ndakayambutsa maIsraeri, handingatumwe newe Abrahama. Elijah akaramba zvekare kutumwa naAbrahama. Saka akazobvuma kutumwa ndiAroni. Akaenda akanonamata nechiratidzo. Pekutanga hapana chaakapiwa. Akandidzokera futi kunonamata. Ndopaakanonamata akaratidzwa harawa yanga yakatsiga bhasiketi retsanga ichipota negore. Harawa iyi yakacheuka yakati, ndini Abrahama, mabasa angu ose ndatora. Pakutaurwa kwechiratidzo ichi naAroni, Abrahama pana pemhiwa akataura achiti, yera yera mwana wangu ini ndachera, hameno asina pekuhwanda. Ataura sekudaro Abrahama. Tiki aitauriswa naGabriel akaimba achiti, manyai manyai nyika yacho nemoto. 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 Imeni zivai kuti varume ava vasati vaenda kumisi mitatu, pane chiratidzo chavanga varatidzwa vese. Chiratidzo ichi panga paine ruvari, pasi peruvari panga paine zvombo, pamusoro peruvari panga paine gore jena, panga paine njiva yakaruma muchinjikwa. Saka pachiratidzo ichi vaifunga kuti pavanoenda kuhangwa vanonosimbiswa nezvombo zvavanga varatidzwa. Saka vaifunga kuti pavachaenda kuhangwa ndokwavanoosimbiswa. Saka vakarangana kuti pano pamisi mitatu hapana zvedu panapa, handei kuhangwa, ndokune zvedu, ndokuzvombo zviye, chiratidzo chedu chatakapiwa chiye. Saka ndokuramba kwavakaita misi yaGabriel. Vachingobva ipapo vari munzira vakasangana naEnoch chikandamina. Akati, imi kwamuri kuenda uko muri kuenda musina mwenje. Gabriel ndiwo mwenje wenyu, ndiye mutungamiri wengirozi dzenyu idzi. Enoch chikandamina anga ashongwa naGabriel akataura achiti, kudzai Gabriel ndiye mutungamiri wengirozi. Kubva nhasi chiendai munoimba kuti kudzai Gabriel mutungamiri wengirozi. Kudzai Gabriel, yeri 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 yeri, kudzai Gabriel mutungamiri wengirozi. Imeni. Chinangwa chemisi mitatu changa chiri cheiko? Chinangwa chemisi mitatu chakazora panorwa nechimbo mutauro. Zviratidzo zvakazora panorwa naKirebi pamutumbi wababa Timoti.
Zvakanzi Gabriel paaiti handei tinochingurana nemukuwasha wedenga. Mukuwasha wedenga ndianiko? Ndiye Abrahama. Kudenga kwaida kuti varume ava vabviswe muzvigaro zvavanga vazviisa, vatungamidze Abrahama kumberi. Vobarirwa chipo chinonzi Isaka chaizopfupa masimba mavari. Saka chiratidzo chekudonha kwenyenyedzi zvainzi nyenyedzi iyi ndiye Abrahama, ndiye musoro wechinamato. Saka mese inini tererai Abrahama uyu, ndiye ane zvekukuitirai kuti mugova nesimba rekuzadzisa mabasa enyu. Emmanuel paakaburuka akati, ndirimo mamuri, asi handisati ndaberekwa. Zvireva kuti basa rake ranga risati rabudikira. Elijah akaburuka achitsika negumbo rimwe chete pasi, achichirika matombo pane vanjapo achiti, ndiri kurambidzwa kutsika nerimwe gumbo. Ndakatsika nemakumbo ese ari maviri, pasi pano panoparara. Zvaireva chete kuti mabasa avo anga asati aburutswa. Saka aizoburutswa nemunamato waAbrahama. Saka pamisi mitatu apa vaida kupiwa Abrahama. Muteuro waAbrahama ndo waizobara hwai yaizovapa simba. Ivo vaida kusimbiswa miri yavo. Saka varume ava varamba misi mitatu, vakanochingamirwa naIsaka pana amai Agnes mane vanji umo. Isaka akati, muri kuenda kupi? Ini Isaka simba renyu ndisati ndabarwa. Mandisiya kudutu uko kwamasiya Abrahama, kureva kumisi kwavakatiza uko. Varume ava vakaita nharo. Isaka akati, kwamuri kuenda uko muchadzoka mava zvikomba zvevasikana. Vakaita nharo, vakaenda mberi nerwendo. Vakaenda vari vatatu, Manuel, Elijah naMoses. Vakatotora vapostori, vakati handei, vachienda navo. Vakati fambei, vasati vasvika kure, vakarohwa nemapurisa. Vachinzi, imi muri kuenda kupi neuwandu hwenyu makapfeka zvichena? Muri vanani imi? Vavarohwa nemapurisa. Kudzoka kwavakaita mane vanji, Isaka akavaimbira achiti, zvamakaenda makaonei, makauya nei? Itsuro yaIsaka iyo. Yanga iri 1933. Vabva vambomira. 1934 vakavamba zvekare rwendo. Vafamba vabva vatandaniswa zvekare, ndokuchidzoka. Saka mukudzoka kwavakaita 1934 ndopa vakazokokerwa naIsaka kumharadzanwa, mumwe nemumwe achipiwa tsananguro dzake. Zvakanzi, iwe Manuel, ndakuona wabva pano waerera nemaJorodhani. Iwe Moses, ndakuona wabva pano wavaka sangano rako kumadokero esangano uko. Iwe Elijah, ndakuona wanyangarika nevhu waenda kuZambia. Vaipiwa tsananguro manje naIsaka mukuparadzana kwavachaita. Elijah akati, isu machinda tave kumbodzokera mugungwa, taakuenda kunorodza mapfumo, tichadzoka taane simba rakapetwa 12. Asi pakudzoka kwedu manje, akabva aprofita Elijah kushayikwa kwemvura, nyota, nzara, urwere. Emmanuel akabva aimba akati, yuri spenda 3 atyisa ini mwana yuri. Zviri kurongwa nevarume ava mukudzoka kwavo.
kunenge kusina chakanaka. Ndopaakataura Emmanuel akati, nzara nekufa, hondo nekufa, urwere nekufa. Vari ipapo pamharadzanwa, Eria pana mukwimba ndokutora matombo 3 akakanda muti, abva ati, mitumbi 3 yadzokera kudenga. Elijah pana mutandwa akabva adhirowa denderedzwa kana kuti dare, akati, apa ndaona Jakobho aburuka, asi mukuzoburuka kwake Jakobho achauya achizotamba mutambo wake mudare umo, ndoma achatambira dare rake mudare umo. Saka ndokuoneka kwakaita ngirozi. Saka pavakangobva ipapo, Elijah akabva aenda kuZambia. Moses ndokuenda kumadokero kusangano pane vanji, akavaka sangano rake ipapo. Emmanuel akatanga kuita zvake zvemajorodhani mane vanji imomo. Saka 1935 yese havana kuda kuivavarira kuenda kuhangwa kuya. And then 1936 ndopa vakavavarira manje. Asi Elijah anga aenda kupi? KuZambia kare. Konga kwasara Moses na Emmanuel 1936. Emmanuel na Moses vakatorana nemapostori vachida kuenda zvino kuhangwa. Asi vanga vambonzwa ari makuhwa ekuti baba Johane ari kuZambia. Saka vaisaziva kuti anga asiri kuZambia, anga achiri muZimbabwe. Munoziva kare ikoko kwanga kusina mafoni, zvakaita kuti mashoko arege kutenderera zvakanaka. Saka vakarangana kuti Elijah zvaakaenda kuZambia, pamwe akaenda kunosangana nababa Johane. Saka isu handei kuhangwa, takatadza kusvika kuhangwa, tobva taenda kuZambia. Ndokurangwana kwakaita Elijah na Moses. Asi vanga vasingazive kuti baba Johane vanga vasati vabuda muZimbabwe, vanga vari kuSave uko kwaakasvika vabereki vake vachinamata Saturday. Akasvikawo akajoina imomo. Saka nekuti anga aine simba, yakazopedzisira yakunzi chechi yeJohwani Masowe Saturday. Saka zvino manje Emmanuel na Moses ava vatanga rwendo rwavo rwokupedzisira. Vafamba Mikaeri aitauriswa na Moses akatyoka gumbo. Emmanuel akati, ngatimborara. Saka vakatsvaga nzvimbo yakanaka kuti vasiye Moses aripo pagomo apo. Saka Moses paakatarisa akaona kuti vanhu ava vaakunditiza avo. Akashevedzera, izwi rake rakanzwika kure kure achiti, mapurisa, batai zvapostori izvo zvakapfeka zvichena, batai muvasunge. Saka Emmanuel akabva amhanya achidzoka panga paine Moses papa. Saka mukuzotandara na Moses pagomo apo, ndo pakadonha nyenyedzi pagomo apo. Saka pavakaona nyenyedzi ichidonha pagomo, vakamhanya vakanovakirira kuti kwakaedza vagozoona kuti ndepapi padonhera nyenyedzi. Saka pakadonha nyenyedzi, vese vakabva vabatwa nengoni vachiti rushanga. Saka mukuedza manje, Emmanuel akada kuita nharo achisimudzira rwendo rwake rwokuenda kuhangwa. Moses ndopa akati, tanzi tivake, tanzi naJakobho tivake musha wake pano, achiudza Emmanuel. Musha waJakobho ndorushanga. Zveshuwa Emmanuel ngoni dzekudenga dzakamubata. Emmanuel akadimbura uswa, akaita muchinjikwa 3 yeuswa, akagamuchidzwa ana amai 3. Ana amai vaya vakabatwa nengoni dzekuprofita matombo.
Saka vamwe vanhu vaiunza matombo. Ana amai vaya vachiprofita kuti dombo iri hariite, iri rinoita pachivakwa rushanga. Mukuprofitwa matombo aigamuchidzwa Moses naEmanuel vachivaka parushanga. Vaivaka rushanga, vakatotora mwaka varipo. Yetakaruvaka uru rushanga, tichirangana kuti nzira yamira. Takaruvaka uru rushanga, tichirangana kuti nzira yamira. Imini Emmanuel akazoratidzwa dombo papfumbamwe richita kunge riri kuuya. Saka akaratidzwa Emmanuel akaratidzwa dombo richibva kudenga uko richitanga riri kuuya pasi panaka. Saka Emmanuel akabva ati takasvikirwa panapa takasvikirwa naJakobo tiri panapa panenge pasina chakanaka. Saka ndokuburika kwavakaita vachitiza pamusoro pegomo kuenda kwaNevanji. Vasvika kwaNevanji, Emmanuel nekusada kusvikirwa aine vanhu naJakobo akatanga kuvadzosera kumadzinza avo. Akavapa mirisha, akavapfekedza vanhu madenbai. Mirisha idoro iro, madenbai makanda enhingi emombe avaipfekedzwa muoko vachidzoserwa kumadzinza avo. Emmanuel aidzosera vanhu kumadzinza avo nekuti anga atora vanhu avaita vake, avabvisa maoko aJohane, aya kuita vanhu vake iye, azvipa chigaro chekujorodha vanhu, achitisa vanhu zvaanoda iye. Saka manje anga akutya kuti Jakobo paanodzika pasi pano anomuwanikidza ane vanhu. Saka vanhu anga akuvadzosera kupi? Kumadzinza avo, kuti iye azowanikwa asina vanhu. Saka ndopakuvapa mirisha, ndokuvapfekedza madenbai. Ndo mazuva mamwe chete vaEdward Chekururama pavaishanda kuHarare pachikoro. Saka Edward Chekururama akapenyerwa nenyenyedzi imwe chete yakadonhapo pane gomba apa. Saka akabatwa nengoni dzaJakobo. Saka Edson nekururama akabatwa nengoni kana kuti nengirozi Jakobo. Akaenda ikoko kurushanga. Akasvika varume ava vasisipo parushanga. Akabvunza kuti varume vavaka chivaka ichi vari kupi? Zvikanzi vaenda kumamisha avo. Ndopaakazorova bhasikoro achienda kunotsvaka Emmanuel naMoses. Ndi Edson Chekurarama uyo ainzwa Jakobo, akatora bhasikoro akanotsvaka Emmanuel naMoses vanga vatiza pamusoro pegomo rerushanga. Vakaenda kunomwa doro nekupfekedza vanhu madenbai. Saka kusvika kwaakaitama nevanji Jakobo, akaunganidza varume ava ndokutanga kutaura nyaya yake. Akakumbira tsvimbo 3 dzevarume ava, akadzigarira tsvimbo idzi, achimisa mabasa avo nekuti vanga vakuveza zvipiyaniso vameno zvinhu zvavaiveza, nekuti hande vakaramba misi 3. Saka pakuramba kwavakaita misi 3, ngirozi dzavo dzakabva dzadzimirwa, kana kuti ngirozi dzakatorwa naGabriel dzakadzokera kudenga. Saka vakasara vakufananidza kuti munhu akaratidzwa nyenyedzi iri pagemenzi zvaiva zvanzisonera nyenyedzi iwe pagemenzi. Saka vanga vasisina chiprofiti kana kuti chiprofiti kana kuti mwenje waGabriel vanga vasisina. Saka vakatanga kuveza. Saka zvinhu zvavanga vakuveza izvi ndo zvakatorwa manje naJakobo. Saka Jakobo akachimisa mabasa avo nekuti kune zvavanga vakuveza. Vakanga vakufananidza nekuti Gabriel anga adzokera nengarava yevaprofiti kudenga. Vakasara vari varatidzwi vasina rapanuro. Kuti aratidzwa nyenyedzi pagemenzi ainzi asonere nyenyedzi pagemenzi. Emmanuel anga akuita majorodhani, asi majorodhani aya anga asingafanira kunge achiaita.
Saka maJorodhani akazouya achimiswa futi nani? Achimiswa naJakobho. Saka vaiti vakaratidzwa Mozisi akapfeka jira dzvuku, vaibva vatanga kusona machira matsvuku kuti pamwe Mozisi anoburuka. Zvitsvimbo zvavairatidzwa vaibva vazviveza. Saka zvese izvozvo zvakamiswa naJakobho, abva azvigarira pasi achitoti, kana imi muine nharo, uyai apa mutore zvinhu izvi. Vakakundikana kusvika pedyo naye Jakobho. Jakobho akanga achingamira tsvimbo yaMozisi, akaibayira pamuonde, yakanyura pamuonde. Mozisi akabvunza Jakobho kana kuti Edison kuti iwewe Jakobho Edison, akati umbori ani iwewe? Saka Mozisi aibvunza Edison kuti iwe umbori ani? Edison akabva ati inini ndiri Simabhi. Mozisi akabva ati chisimabhi chekumarara. Emmanuel manje ndopa akati uyu wamuri kudadira uyu anonyaradza denga uyu. Saka Emmanuel anga pupura Jakobho. Jakobho ainzi Simabhiona. Jakobho anga adzika naGabriel. Gabriel anga adzika ari muna Jakobho. Saka akapiwa zita rekuti Simabhiona, anonyaradza denga. Ndichagumira pano. Chimbobatai panapa. I think ndozouya nenhau yemapfirwa matatu muri wane komodomba shava. Asi pari zvino kandimbogumira panapa. Saka ndo mafambiro emisi mitatu. Kubva kutanga pakauya Johane, nekuzoenda kumisi mitatu, nekuzovakwa kwerushanga, nekuzodzika kwaJakobho. Saka ndo nyaya yacho madzibaba tanatswa. Momboiteerera zvakanaka kuti ipinde zvakanaka. Pakanaka. Shap shap.